vasiri kumiitira here handi kuona tine vaenzi vatinawo wakazara musha wese irombo rakanaka kairo musha unoshanyirwa wakaita sei saka ini regai ndikupei superintendent Mutamba hati munowaziva PR wedu ehe wakuintroducei kuna vaenzi vatinawo kuti wawingei zvizvo vari kuda kuita iwo ndo wachatiudza. Over to you, Superintendent Mutamba. Yakatambika. Wonderful. Inacha zvintroduce futi atiti. Nhasi tine vaenzi vari pakati pedu. Ndofunga muri kuona kuti kune vanhu vakawanda vari mberi kwenyu handiti? Ngatimbogamuchirai vaenzi nemufaro. Apa maratidza kuti muri vana amai chaivo handitika. Tinoda kutenda tine maartists ari pano vakutsikaiwo nhasi pano pachikrubi female. Sezvamunoziva kuti kuswera mangwana Friday iyi tine 26 September 2025 tiri kucelebrata Prisons and Correctional Service Day handitika. Harisi zuva riri kungocelebratewa muZimbabwe chete but muAfrica yese. Saka isusu muno muHarare tiri kuita musi wa26 paDemview apa handitika. Saka iri zuva renyu ramunofanira kufara imi muchingoratidza zvidobidobi zvenyu nezvamakadzidza kunoku handitika. Kuchange kuchitoone vamwe venyu vakati wandei vachange vachikurepresenta ikoko. Asi tati nhasi timbouyaka nemamwe maartists atinenge tinawo musi iwoyo handitika. Handafunga kuti muchafara. Tauya nemaartists vachange varaidzana nemi kuDemview on Friday. Saka maartists ava vakatungamirirwa ivo naambassador vedu Assistant Commissioner Sulumani Chimbetu. Ndisati ndavadaidza vachiuya kumberi regedzai nditore zvangu mukana unoyu right. Regedzai nditore mukana uno kuremekedza the camp commandant Assistant Commissioner Kakwara vari panapa. Mem welcome you. Hamuna kuzouya kuMaximum maruzirira asi all the same you are very much welcome. Tinofara kuva kwenyu pano. Regedzai ndidaidze ambassador vachiuya vazotintroduce kuti vauyawo nani ndivanani vamwe mamusicians nemaartists vari pano. Ngativafarirei. Thank you so much. Kazwai madzimai. Makadiniko. Munofara here? Aiwa tinofara kunge tine mizuva ranhasi. Inini panapa ndakamira panapa ndauya nevaimbi vakati kuti nevamwe vanoitawo futi zvekuactor zvearts vatingashanda navo muarts industry nemajournalist ari pano nemamafans shamwari dzedu dzatinoshanda nadzo tichida kuti tisimbise date redu remusi wa 26 September 2025 tichicelebrate Prisons Day muno muZimbabwe. Saka tinenge tichiitira mutambo wedu panapa paDemview. So isusu hamunongoziva kuti igaroziva kuti it's automatic kuti kana tatouya mafaro anenge atotanga zvinhu zvatotangidzi ndizvo. Saka zuva ranhasi ndauya ndine vaimbi Simon Mutambi. Makadi asikana. Makadi ana mai. Yakatambika. Kune vamwe vari kujeri, vari kupika, vosadza vasina kupara. Kune vamwe vari kumusha kwedu, vari kupomerwa, uroyiwa vasinga sandiye, musamusunge, haana chaanosiva ofisa.
atenda zvangu. Thank you. So panapa ndinazve pane vanonzi Sekurugudo vari kurova manziyo dzavo dzengoma. So dzengoma vanonga chingoti hanzi matete ana tete rameno. Okay, so tina panapa tina vanonzi Sekurugudo vanongoimba masongs avo vanenge vachingoti tete kuti matete hatizivi kuti matete chii, saka varipo panapa Friday chakato chao, right? Pamsoroi madzimai. Right, panapa tine hanzvadzi yedu anonzi Candy Rain anoimba nziyo dzeafro kana kuti dzinonzi hip hop kana kuti pop. Yana Tupac, yeah. So show them, go girl. Yeah. It goes a little like more leader coming up with God, expressing John Mama, feeling like a mother. I'm gonna how it reaches the Lord, it's only my witness, I'm on my good degree, and I ain't stopping for snitches. He like fun and it's like fun, historical origins. Anenge aripo musikana achiita tuntu twake. Panapa zvino ndina anonzi pano ndine anonzi Prince Chigwida anoimba nziyo dzinomwisa mvura dzinoburutsa ngirozi kubva kudenga dzekuti nobva masakara nayo pasi. Prince Chigwida. Jerry. Baba zira yeze nevapeso neminzwa hanjazira pekupata dzimwe ndidzo dzihamaza mangaita mambo havana rudo zuva nezuva garotaura mashoko anozima mashoko anorema chishani. Chakukumbira tikati fareka tobva takasika kunyarara nokuti nguva yedu yakapesana mbizvishomanana. So panapa ndina vaningina vangu Knowledge naSimba Chibadura, vana baba John Chibadura vari pano. Jerry dai mwari mandichengeta namaniza kurara manderera ona wangu Fana baba. kuna ramshe Friday ndabva ndarova road ndakanangana kumarondera ndobva ndanouya nemukomana uyu. Mukomana uyu mwana welegend, baba vake vaimba zvinonwisa mvura zvekuti nyika yese yaidedera yairemerwa. Dayton Somanje mwana wake anonzi Fahim Somanje. Jerry teka ane vana vake
Right, our own CEO, Chief Executive Officer, we hip hop. Saka vati vanozvara mbokupakura idzi vachanga vachipakura musi weFriday. Jerry. Jerry. Okay, I got something for the ladies. Baby girl, I wanna tell you I love you like a weekend. Weekend, I want you like a weekend. Love you on the party, baby girl, I wanna tell you I love you like a weekend. Empress, mawaona, Empress. Page my sports. Awai, Matimai, awai. Vanochutiswa mukwende rwendo runo. So pana pandine extreme entertainment. Vana vanorova zvinonetsa mvura. Yes. Jerry. Ahoy mazimai, ahoy. Ngatimbokuimbira mabebedu ruwara mwiwe ndiwe mudiwa wangu iwe ndiwe ruwara mwiwe ndiwe mudiwa wangu iwe ndiwe usipo andirare usipo aubare usipo iwe andifunge baby manzi. Aiwa, guys, kana usipo baby. Right. Ahoy wanameko ahoy. Ahoy wanameko ahoy. Munonna kiza man. Dawa yakuzokudza kuchero muri kuno. Sokuda makaita sei? Sina ndina changu ndingori ropa. Ameni. Ameni. Aya vanhu kufara ndauya kuzokuona vakadzi amuzi vatadzi. Ndiripo musi weFriday chikugadzira mafreestyle enyu. Wakapfeka pinki. Wakubuda kunge mvura yepasinki. Right. Panapa ndine the Prince of Sungura. Vachichi vanovaziva mukoma vanobva nepakaroi kuMashonaland West kwandinobvawo inini. First Farai mwana wekwaBhatani.
First Farai Ali ya Mwanambu. Sangana ine madzimai. Madzimai oye! Madzimai oye! Vana manjenjenje murimo here. Jerry! Yakatambika! Komborera iwo! Ansubunzwa! Komborera iwo! Pano ndine mukomana anorova inonzi Afro Jazz, kana jazz music. Anozikanwa nekunzi David Hondo yedzomba. Anorova mukomana Hondo yedzomba David. HD sangana ni madzimai. Madzimai oye! Madzimai oye! Ana mai oye! Kuna mai mama. Naima indinoziva Timima kandi bereka Agandilera ndikakura Nasi uno ndavezichaya Ndinoziva ndimimai Timima kandi chengeta Agandilera ndikakura. Anenge aripo zvakare musi weFriday. Right, panapa ndine vanonzi Onismo Wekwete. Pano ndine vanonzi Pano ndina vanonzi Onismo Wekwete. Aimboridza nepolice band iko zvino but vakazoritaya kubasa. Kasi zvino varongorowa havo vari munyika sesu. Saka mukoma Wekwete sangana ine madzimai nevasikana vakanaka vakachena. Jerry Jerry yani ngokumbera kasongo wani kamukaziva ndozoimba kangwa aiya Askirazaniniwe Bwana, wataka kuniua Bwana, yule si wako na mimi si wako, chukia nini kati ya mimi na wewe? Nakupai kangu kaletest kanofamba kachidai so imi nozongondidaira chete kuti kuma avenue ndizvo andika mukoma zvandakaona kumoko kuma avenue mvura imakadzinzinya kuma avenue zvandakaona ikoko kuma avenue zvinonetsa kuma avenue. Ava vamuri kuona panapa ava havasi vemunomu ndeve kuDRC, Democratic Republic of Congo. Vari munomu vanoimba neband ravo rinonzi Bana Disas. Vakomana ava vane makore vari munomu vachiimba music. Saka hatisati vave kuDRC no, vatove munomu, zvizorwa zvemunomu, vanotaura Shona, vanoimba Shona, vanodya sadza, vanodya mbora, matemba, zvese vanodya. Saka vakomana vedu vemunomu Zimbabwe. Saka ndiri kukumbira kuti mongoti turu zvishomanani. Madzimai oye!
Madzimai oye! Vana mai vakakosha, vane rudo rwakanyanya kutichengete mudumo mao. Mwezi mfumba mwe ana mai wese yamwisa mwana kure. Ana mai wese yamwisa mwana kure. Yamwisa mwana kure. Yamwisa mwana kure. Thank you. Aiwa, wacho zizwaro zemuno mukara. Kana kuita vakwasha. Yes. Iko zvinozvipana pandatsikwa neUnited Methodist Church vabvuwi vari pano vakomana vanoimba zvinoburutsa ngirozi kana zvekuti Mwari anenge achitarisa zvo achinzwa kufara kuti avo vana vangu avo vanoziva zvavanoita ndakabereka vabvuwi sanganai nemadzimai fadzai madzimai ahoy madzimai ahoy jere kudzura iwe egerera anokutagira kanziregerera vasikana oye vasikana oye kwanziregerera nokutadzira naye saka panapa pauya sister wangu vari panapa vakachena zvinoburutsa ngirozi vanonzi Mimi the Songbird vanoimba Afro pop, Afro jazz. Tinenge tinavo zvakare. Ahoy madzimai! Ahoy madzimai! Yakatambika! Saka ndanguti mungondibatsira kuimba song yanditi. Tese tinonge toiziva. Torai mapadza muchirima handiti. Kusarima iwondo iwe. Yowende ahoy owe inde. Torai mapadza muchirima. Kusarima iwondo iwe. kwanza hanzi chakamanya nemutututu ameno kuti chii asi vanenge varipo musi weFriday so panapa Chinzwe pano pane hanzvadzi yangu mwana wababa vangu vanonzi the late James Chimombe anonzi Tendai Chimombe anoimba futi zvinoburutsa ngirozi kubva kudenga sanganai nemadzimai ahoy madzimai ahoy madzimai ahoy Jerry aiwa ndikufara chaizvo ndichikuona imbese zviso zvenyu zvakajeka nditika chisingaperi hanzi kushura saka nguva ichatokwana chete yokuti muchange masunungurwa nai saka da kumbokuimbirai 1 kambo chete kakasiyiwa kaimbwa naMudhara naika ivai mbununuri wangu mburwendo rwandinarwo rwendo rweupenyu chokwadi vadzimu vangu ivai mutungamiri wangu murwendo rwandinarwo handizive anondida neanondivenga aiwa ndinotenda. Thank you madzimai. Thank you. Kumchojoa
Mushonjowa. Ahoy Madzimai. Right. Ahoy Madzimai. Pana Sisi Beauty Mushonjowa vanoimba gospel vanoimba inodzikisa ngirozi kubva kudenga. Sisi Beauty sangana ine Madzimai. Mwana waMwari ndewaMwari samubomera mbosva kumukiretera nyaya yasina kupara uchiti ndiyakatadza asina kutadza nekuti vakamuvenga nekuti vakamuzvonda. Thank you so much, Sisi Beauty. Vanenge variko musi Friday vachidzikisa ngirozi. Pano ndauya ndina Saidi anobva kumazowe anoimba sungura yake yakanaka chaizvo. Saidi inodzikisa ngirozi kubva kudenga. Hallelujah, Madzimai. Mujere unodiwa ona akasara kumba nditi saka chimba chakati unauya rini kuzogara neni unauya rini ko kuzogara neni. Waraiti pane kumbirwa yei handiti izwa basari mapepi emazuva ano magwedza anomira pane sempo pasina sempo hauwa wanei. Vanomira pane sembo pakabatwa. Christabel Mandija ndauya kuti nditaure nemi madzimai ndauya pano kuti ndinoziva kuti madzimai makasimba nguva yamuri inei hapana notinoziva kuti makasimba saka muchabuda muno mugoita zvikuru kunze uku nyaya yekuti ndoda kuti musimbe kana uri mukati muno zvauri kudzidziswa amene maproject kuruka mabhegi kuita zvakasiyana-siyana kurima kuita sei zviizvozvo zviri kubatsira kana muchinge mabuda mujeri munomu kunze uku munonowana pekutangira kana muri mukati muno mejeri ndoda kutaura madzimai inguva yekuti munhu wese zivai mwari ndiye anokubatsirai Mwari anokubatsirai nokuti tinoona nguva yedu tiri muno muSecond Republic vamunangagwa vane nguva yekuti vanombobuditsa madzimai mutorongo nguva iyoyo ngauwanikwo zita rako riripo nenyasha kudanikidzana naMwari Baba vari kusora kudenga madzimai ngatizivei Mwari wedu tigokwanisa kunobuda mukati mejeri rino kana muchinge mabudazve mukati mejeri rino tinoziva kuti kuziva kunoshaya pekutangira Second Republic inotungamirwa navamunangagwa iri kutaura kuti kune maprojects akakumirirai kunzo
kwatiri tokuendesai maprojects enyu motanga vana vamakasiya pai momavatangirawo kuvachengeta ipapo tinotenda baba vedu vamunangagwa vari kuita zvikuru maprojects akakubirirai kunzoko jeri rino kana muchinge mabudazve mukati mejeri rino tinoziva kuti kunzoko munoshaya pekutangira second republic inotungamirwa navamunangagwa iri kutaura kuti kune maprojects akakumirirai kunzoko akazara saka iwewe ukabuda une ruzivo rwako rumwe chete kana rungave rwui kana mabuda kunze munoona ambasadha vedavo kana mavaona vanokutizivisaiko kuti mukauya kwatiri tokuendesai maprojects enyu motanga vana vamakasiya pai momavatangirawo kuvachengeta ipapo tinotenda baba vedu vamunangagwa vari kuita zvikuru maprojects akakubirirai kunzoko Chipo Sabokoza Ahoy madzimai ahoy. Ahoy madzimai ahoy. Ndafara ndakuona madzimai kunoza kupenya kufura kwarume kwatatiru. Ene mwaza kuti mune morari. Gender ichi? Gender ichi? I don't disappoint. Nina hangu mashoko mashoma ndoti nditaure pano vasana vandinavo ava ndevemuchi film industry handiti tine varumewo zve but kunogweda hatisi kudhila nevarume tikudhila nemi kune vane zvipo zvekuacta vari panapa handiti kune vane zvipo zvekunyora mafirimu kana mabhuku ari panapa handiti kana muchinge mabuda imimi kwamasulu vachaita kuti mutibati ane chipo anoda kuacta aibva patv or wadata zvesocial media handiti munouya motitsvaga tobatsana kuti tione zvekuda sei zvekuita kana muchinge mada sei mapedza vane chipo chekuruka sisi Christabel vakangana kukudza kana muchinge mabuda muno sisi Christabel ava kana munoudza mukwamasulu sisi Christabel Agnes oro inini tinokutsvagira iko tinoita matachment motanga kushanda muchirenda matables enyu svika mune mafu kwanisa kurenda saka kana muchinge mabuda muta sei yakatambika yes tine vana vekuchengeta kunzoko handitika thank you tikuda kuti mubude futi zvakanaka muye moiswa mawivhi senge akaiswa akapfekwa mawivhi yakatopedza saka anyway aiwa pari nhasi ndofunga takungoti zvonitosangana musi weFriday Bida kufadza madzimai ndosanda tungana makapfeka grini vaudze kuti ndavaisa mubhini asi nesusu handina jini vaudze nehwini ekumene ndauya wandipa sando yakushando yaimwe mhando yaesando Friday Enrico with full force 5-star performance Jack Byman Simbisa Jack Simbisa Jerry Ropera Mzanye Bere Goma ese no lipinda Akauli kuti mangoma yoimba kunamira kuimba yakakana kupedza simba
ndakafara chandafarira ndaona smart tiri mujeri yedu pati smart ndinogeza pangu pati mandidarika ndokutenga ine smart rudo runofanira kunakidza zvikatadza kunakidza saka tombomira kwangu taifanira kunakidzwa zvazvaanamba kunakidza saka chimbomira timirire zverudo tombomira Ayiti paseisu, asi munongo dananya. Iya uya mama uya nayo. Iwe sichikunakitso. Kunakitso. Kana. Yeah.